Aisikiseka kana ngotanga murume kana ndangombata bata nyatsodzika na baba vako kandopa murume wako mvura yogeza chikunetsa chi baba vanodyiwa nyatsokuvadyika zvekuti vega chiro vanga vakatsama so zvakoti ndozvamumbowera yakuno bata zvakanaka so unondibata zvekunyatso achinibata so anonyatsobata pamukaka achindiyamwa so achinyatsodzika nini so anotositaunisinza mbatso ndatonyatsonzwa kuti aiwa achidzika nyatsopinda neni nemoya achidzika kuzasi sasu otanga wandibata kuzasi kwangu achindisa kachigunwe kange ameno zvanenge achindita nokuti nonyatsonzwa iwe uri munhu mutetewo mubasa renyu hausatombodzvamburwa here nimwe muzvizvambarara wakakuzvindikita ukazvambarara aiwa pamuri kutauraavauti hauna kusangana nazvo ndakambosangana nemunhu nokuti achivhura zipi so achibudisa munhu ndinopona here nezvandii akanyatsobudisa munhu kuitori nerini nerini ndeyei pakuzoti iri kutokondrola because ngabisarinyika unoita mwana biki kuti saka ndinobudirira era vatenyamuzengochidamanomboita seshingirira ndopaya paunomudza kuti ainangu handisi kuda kugarira kana kupotamisa unondi zvinoita se zvinorwadza inini hangu kana ndikava inini hangu munhu akachechedzwa nemufari ndofarira asina aiwa asina ndofarira paya panini njidi ndichinyatsoivhura so nikamukafeelinga ndinongonzwa so saka pakundovhura paya ndonzonanga kungo ameno zvandini chimungonzwa so ndini here makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV. Zita rangu ndichitwa Pelagia Kwamburwa kana kuti Sokostina, ndichikuchingamidzai nemufaro wakanyanyisa muchirongwa chedu Bishu Lifestyle. Ndochirongwa chatichange tichifamba nacho muzuva ranhasi. Ndisingade kuti ndifambe kwenda kumberi, regai ndikuzivise kuti muzuva ranhasi muchirongwa ichi handisi kufamba ndega, ndiri kufamba nesimbi yebasa. Regai ndivape mukana uno muchiimbu vangosangana nemhuri Zimbabwe, mukwazisane musivane. aiwa kune vasingandizive tinokuchingamidzai nemufaro zita ndonzi Sylvester Tafumane mwana wawini naSauro anobva kuwedza ID ndaigona kuvapa kuti patinokuda kwenguva zvichazodaro ndirega ndikwazisewo zvekarewo Sokostina kuti aiwa zviri kuoneka kuti uri kufara ndabva ndaona nesmile haikona kutaura mazino machena namadaro aiwa zvese aiwa ndiri kufara kuve pachirongwa chinechi aiwa tinotenda regai tikutendei zveshuwa simbi yebasa handinyore kuwana simbi yebasa kuti tivabate asi nhasi tabati aiwa garai pano timbokurukura nokuti kundoziva kuti kune vamwe venyu vanoti vakaona simbi yebasa vari pabasa vanonzwa manyukunyuku. Saka ndauya nawo pano mhuri yeZimbabwe ndisingapedze nguva yenyu yakawanda, regai nditaure zvandoda kutaura muchidimbu nekuda kweprogramu iyi. Kazhinji tinonzwa vamwe munopa makomenzi enyu, aiwa iright yenyu zvakare kuti mupe makomenzi muchiti aiwa chirongwa ichi chiri kumbobatsirei, chirongwa ichi hachisi kupromota here kuita basa rakaipa irori. Aiwa regai ndichipindurire muchinzwa. Tiri kuti isu seSly Media TV, ndofunga dingindira redu seSly Media TV, we are there to build bridges. Kuti kuti imi muri kumhiri nesu tiri kuno kumhiri, tisangane pakati, tisanganise, tinzwewo mavoices. Vasikana avo vanotengesa muviri, regai nditi ma6 workers kuziva kwatinovaita nezita ratinovadedzawo naro kana tiri kumasociety kwedu mauri zvakasiyana kudaro. Isu seSly Media takazvitora upon ourselves say aiwa regai tigadzire a voice, tivape mukana nenhau yekuti vasikana ava hadzisi nguva dzese dzavanosvika pakupinda mubasa iri nekuda. Mumwe anogona kusangana nedambudziko rekuti kusiwa cheko nemurume, mumwe anosangana nerimwe dambudziko rekutorepwa, oshaya kana anomirawo naye, oona kuti nyangwe ndikada kunotsvaga basa handisi kuriwana, opedzisira apinda mustreet. Saka taiona pataikurukura kuti aiwa vanhu havatori nenyaya, asi isu hatingagare, regai tivape voices. Ndofunga president wedu Emerson Dambudzo Mnangagwa
vanogara vachava kuti we are leaving no one and no place behind. Saka isusu we are not leaving anyone behind. Let's give these women voices. Mumwe anogona kutonzwa nyaya yacho pesera ati aiwa ndine musikana ndoda kugara naye ndoda kumurora ine musikana uyu ndizvoka Nsimbi Yebasa uyu musikana uyu regai ndimutsvagire chi zvekuita. As I'm speaking right now, Nsimbi Yebasa, there's an organization yakazvitora kuti aiwa vasikana vakaregai tivaitire something like a program vanodzidziswa kuti mari dzacho dzavari kushanda idzodzo dzavanenge vachitora dzemashort time vanogona kuita sei kuti vakwanise kuita something with that money. Kana vachinge vapedza kosi iyoyo vanozopiwawo maloni. Nekuti dzimwe dzenguva Nsimbi Yebasa unonzwa umwe achiti ini ndakawana hangu mukana ndoda kuhodha bhero ndakawana hangu mukana. Saka there's an organization. So that's why I'm saying kumaviewers edu kuvateereri vedu isusu tauya pano kuziva kuti hazvisi zvekuti aiwa toda kumaketa kuti aiwa muzive kuti kune vasikana vakanaka handizvo kana kuti asi kuti kana tichinge tapedza purogiramu inoyi uyewo watinenge tinaye pano anowanawo chekuita neupenyu hwake. Kuti kana munhu apedza kuita training yeku how to handle finances dzekumba kuedza kuseparata business nemari yekumba yaunenge uchiwanawo vari kuita kuti kana vachinge vavadzidzisa kudaro vanobva vazovapa kamari kekuti atange zvaanonzwa kuda kuita business raanoda kuita se raanoda kuita kuzovapiwa maloni. Ende izvi hatikwanisi kutaura kuti zviri kuitwa nebhengi ripi asi toda kuzivisa vateereri kuti zviri kusapotwa nebhengi hombe chairo remuno muZimbabwe kuti vagozovapa maloni vagone kutanga maprojects avanenge vachida kuita. Tinoda kutsigira zvakare panyaya yawataura yekuti chinangwa chechirongwa chino chekuti tivabvise isusu nevari kumba tivabvise mumastreets vawane zvekuita nekuti havana kupinda kwete nekuda. Uyewo nyaya yawataura mazuva ano tatiwo sekuru vazhinji vari kufona vachiti uyu ndamufarira ndipewo namba yake tongotanga tatombomuvhetawo toona kuti ari serious here kana kuti ada kungoita zvemashort time zvatiri kuramba izvozvi kana taona kuti munhu ari serious totomupa. Tine vazhinji vari kutaurirana izvozvo kuti inini sisava ndavafarira ndoda kutaura navo obva vataura navo vazhinji nezvavari kutowirana. Chinangwa chiri chekuti vagarisane varoorane nekuti anonganzwa background yemunhu kuti uyu zveshuwa kana chifambi chacho hatomboda kuchiita hatomboda mumastreet asi vana vari kuchengeta neresponsibility ende varume chanetsa iri tisuka tiri kungomitisa tichiziva mirai nguva yacho ndakamira ndine mubvunzo ndichauya kwamuri. Thank you so much nekutsigira kwamaita. Regai ndidzoke kwamuri ndofunga mangozvinzwira in a nutshell ndiro dingindira reprogramu yedu. Regai tichidzoka muchirongwa chanhasi. Ndisati ndadzoka zvakare ndine pandoda kutaura mukomaslai pakaita sekuti chirongwa chedu hatikurudzire vana vadiki vari pasi pemakore ane 18 years. Hatikurudzire vamwe vanozoti ai vana vacho vane mafoni toti aiwaka iwe semubereki chimbotireka kuti mwana wako ari kuonei. Anogona kunge asiri kuona bishu but achiona zvimwe zvakaita zvakakura zvimwe zviya. Saka tatiti pataure zvakare toziva kuti pane pazvinonakidza pane pazvinozonakidza ozoti kuna mbuya uyai munzwe aiwa tizokurudzirei. Hatina kunyanya kurasika pachirongwa chinenge pamusaka pokuti ukatarisa panhepfenyuro yenyika Radio Zimbabwe mother station inotoitawo chirongwa chinonzi chakafukidza dzimba matenga. Ukaenda kuStar FM variko unotowanzwa vachitotaura nyaya dzemubedroom vari zviriko nekuti ndo ava ana tete vemazuva ano kuti vavashoma. Saka tinenge tichikurudzira kuti aya vanhu ngavaone vari pakasiyana siyana vasaone pamwe chete nevanyarishati ndizvozvo. Thank you so much. Coming back to you our viewers, ndakudzoka muchirongwa chedu Bishu Lifestyle. Sekutaura naita chirongwa chatinokurukura nevasikana vanotengesa muviri kana kuti masex workers. Muri Zimbabwe ndine musikana wandakagara naye pano ndoda kumupa mukana kuti ataure zita rake asangane nemi akukwazise. Ndinokupa mukana musikana. Makadii muri Zimbabwe? Ini ndinoitwa Kimberly Chawahera ndinogara kuWaterforce. Ndine vana vangu vaviri mukomana nemusikana Nokutenda naAlbert. One wacho grade 3 kamwe kacho akasati akanyatsokura 2 years 5 months. Saka vana ava ndinogara navo ndini nababa wacho takasosepatana apatova netime. Saka ndine amai ndine baba ndichitorera mabasa aiyo mabasa acho kutodaisoka hazvinotombomira isusu ana baba kamuri kuchitorera mabasa mukuramba kakuya kuti mugare munyatsoshanda kamabasa acha munonyatsowa munofanira kuti aiwa tiri kusvika ipapo kuti marwadziwa nekutorerwa mabasa asi kutaura kwawaiti wati zviri kuitika. Kimberly ndizvo yes. Kana kuti kore madunhu zvaunonzi chire basa
Nonzi Kikido. Kikido. Yeah. Kana kuti unopedza. Pakai anopedza masiku. Kikido ndofunga muchirongwa chedu chati dakumbokurukuro newe. Tichaka tichichinjana. Ini namukoma noti vatogara vatone mubvunzo waka. Ichatagawo ndini. Chekutanga kana tiri muchirongwa ichi tinoda kunyanyoziva kuti Kikido chichakaitawo kuti upinde mubasa rekutengesa muviri. Arizi basa rakajairika. Arizi basa kuti mwakarinzwa rine mazita akawanda munopiwa. Asi ndoda kuti umbonyatsopinda nesu. Umbotiudza kuti chakaita kuti iwe upinde mubasa iri chii? Chakaita kuti ndipinde mubasa iri hazvirevi kuti ndaida, but ndingati pandakaita festival yangu takamboseparatana nemurume wangu ndakaita matwins mukomana nemusikana. Taura takatarisana. Ndakamboita ndakaita zvangu vana vangu mukomana nemusikana matwins. Wani ndobva atorwa naMwari kwaiva kuronga kwavo. Second ndobva takatomboseparatana within 5 years mumwe naMwari kwake. Ndobva tadzokedzana ndobva ndatakura futi pamwe ndobva ndaita futi matwins vakomana vese. Ndobva azoshaya futi amu 9 months. Ashaya baba vaita havo izvezvizve kungodaidai kunhonga vachisiya. Saka ndingati ndakangozobvunza senyaya tiri mumba zvakandipa kuti ndirohwe. Ndakarohwa zvekurohwa chaizvo ndopane vanga ramuri kuona iyi. Ndarohwa mwana wangu musikana mumombe ndobva taanaidhedhi mazviti akasunungura gasi pakurohwa mwana negasi. Saka ndakabva ndarwadziwa gas tank. Ndakabva ndarwadziwa nazvo ndobva ndamhanya yakandobata mwana wangu. Saka panguva ndakabatwa mwana akabva anditsika pamusana akanditsikirira ndobva abuditsa banga ndoda kukubainira. Saka panguva yakaderoka ndakabva ndawana simba rekungodai so akabva ariregedza banga riya ndobva radonha. Parakadonhera pamagumbezi ndakangojonza banga riya ndobva ndaramba ndakaridai so. Ndakarohwa zvekutadza kana kusimuka kana kufamba kana kuita sei. Ndamuka ipapo uyu mwana mudiki aitochema. Ndobva ndakatomboshedzera vanhu vekunze. Ndakapedzisira ndakushedzera kuti mbavha nekuti ndanga ndarwadziwa. But hapana akakwanisa kuita sekuuya. Pane vakauya vakati topinda sei dhoo rakavharwa mawindo anga akavharwa pakaiswa keteni. Saka ndakarara usiku hwese ndisingakwanisi kana kuita sei. Kwakundoedza akabva abuda. Ropa ranga rakazara pamagumbezi. Ndobva ndaendawo kupolisi but zvakashaya basa. Ndakangonzi nyaya yenyu hanzi muchaitigwa nanini zvakabva zvangopera zvakadaro ndaenda panhemudzwa ndiri busy. Ndagara munhu akabva adzoka sezvo paripo pamba pandaigara akabva adzoka kunge ari kuda kuti tidzokedzane but nekurwadziwa ndandisingachadi. Ndakangoda kuzvigamuchira mbijana. Saka ndingati akabva nditi handi ndokutengera chikafu chevana. Ndatobvuma bva tasvika bva tatenga tatosvika ndazonyatsofunga handichada nechikafu changu. Tatodzoka tapadhoo. Saka ndangoti pamwe kuita sei kujoka. Akabva apinda mumba ndobva abuda nebanga ndobva atanga kubvarira chikafu chiya vaisa mudhishi ndobva asanganisa ndobva anyatsoflasha mutoileti. Ndichiona nemaziso mwana achiita sei achiona mumwe ndakabereka kumusana. Saka panguva ndakapinda mumba ndakazviona nega kuti something munhu yanda kutondiita sei kundirova because akatanga kundibvunza iye kafanira kushandiswa kakaona kupi. Ndakabva ndabuda mumba muya ndakasiya wana. Mandasandokumbira kumbopinda mutoileti zvikanzipinda ndakakumirira. Ndobva ndakatanga saka anga aine bottle stick. Ndati asina kushanda kugadhi zvikanzosandibvunze izvozvo. Saka ndobva ndakatanga kushandisa nega brain kuti munhu yanenge auya kundipedzisa. Ndakabva ndakumbira ndatosva ndingananda uchinja pedi. Panguva ndabuda ndakatotora pedi but ndandisiri kunguva nenyaya yesituation ndakamunyebera. Ndobva ndabuda ndandatora kafoni kangu ndobva ndaisapa. Ndakapinda nandondojamba toileti yedu yange isati yapera kuvakiwa kuseri kuwini. Ndakajamba ndisina kana bhutsu. Ndakangopfeka sketi nebra. Asi ndabuda nyoti sketi yandandakapfeka ndakakwidza sketi kusvika muno ndakatanga kufamba usiku. Ndobva tanga kunifonera ye uri kupi chichi. Ndakatombomunyebera. Ndakasonga regai ndidzoke but pandakadzoka ndichiteerera nemuside member ndopana munhu ari kutopopota tounganidza zvinhu achipisa. Ndozvaafunga ndobva ndaenda futi kupolisi. Hapana futi chakaita sei ndakanzidzokai kumba mundotaura. Kureva kuti ndikuresha kutaura. Kwinini sei inini ndichiti ndikataurawo nyaya ina kwairi kuenda. Ndati it's okay. Ndadzoka kumba ndobva ndapinda mumba. Ndakasvika mumba zvikanzodi kuuya nepolisi yako because handiwadzokera kupolisi ngati ndadzokera zvikanzodi kuuya nayo ndoda kukurova
zvekuti uchandogara kupolisi kwacho. Ndakafunga kuti munhu ari kujoka. Akadzokora kundiro nyaya yakaitika kuti azive ndaenda kupolisi. Ndakatomufunira kuti handikwanisi kudzoka kumba ndisina polisi nekuti unondirova. Akatodayira kuti ipapo uri kutotaura chokwadi ndishuwa ndoda kutokuita sei akatoda kuita kanyama. Saka ndaendako kuna kangonzi adzokai kumba kana zvazonyaya kuomesa munotifonera panhamba idzi. Ndichisvika bhati bhanditora rakafanira ndibvabvisa line bhandzosera kaindiseti akandirova. Saka painguva yaindirova kamwana kangu kadiki kamwana kangu kahomba kakasikana kakabva kasimuka panguva yakatrafuti gasi aidondorova naro ya3rd trip. Mwana akabva apusha gasi ranga rine gasi mukati ndobva randomurova pagumbo. Aindikava achindirova kumeso kwese uku. Makuseni pandakamuka kana vanhu vazhinji vakati handirarama, but nekuda kwaMwari aiwa ndakararama. Adero vandirovarova makuseni amuka asokwanisa kufamba, inini handisokwanisa kufamba. Ndobva pauya vanhu vakabvunza naiwe woraizva zvadai so kupolisi tingaenda, but mukadzi ari kuti akaenda kupolisi hapana chakabuda. Toita sei mwana wavanhu arabiwa vakati mirai tumine ndotsvaga mari. Kubuda kwaakaenda ndokuenda zvachose. Mumba makasara hembe dzataiva nadzo ndodzaya pamuviri. Hamuna gumbezi, hamuna chakasara pazvinhu zvakatsva chinhu chesimbi chainzi hachigumi kuti mapoto aitsika. Mama akasara musina kana chinhu kana chikafu kana chii. Gasi akarivhura ndobva rabuda gasi rese raiva. Munobva tora 2 plate yako ndobva kwachura ndobva asiya pasi ndobva aenda. Asiya zvakadaro ndakagara ndichingobatsirika nevamwe vangu vandaingotamba navo. Bandakaona ndosvika rini ndichiita munhu wekuti nhaiwo ndipo chakati panguva cho ndotenda kutsvaga patimes unoishaya. Ndo zvimwe zvakaita ndakazosvika pakuti regaiwo ndimboedza ndione kuti ndakaita seizvi hazvindiraramise here. Ndakaita zvangu but mari yacho iri kutaridza kuti inyatsondisvitsira pandiri kuda. Mwana ari kuenda kuchikoro, inini mumba munoda kudyiwa. Mwana ari grade 3. Pamba pandinogara ndikutobhadhara rendi. Saka zvinhu izvi zvakandipa kuti ndirambe ndakabva ndapinda munguva yekuti ndakuenda kubhawa. Ndichienda kubhawa ende ndinotoenda kubhawa. Ndiriko kubhawa rimwe day akandipfurira kubhawa kuti ndiende ukoko anonzi Rutendo. Rutendo ndakangomuudza senyamva tini uri kuona chikiki inini handina chimwe chinhu chandiri kuita. Pafe ndiri kuenda kupi kubhawa. First day ndakaenda but ndaitya nekunyara. Saka ivo vakasvika ndobvapinda mukati ndobva wauya nedhiringi ravo vakandipa zvikanzi inwari 5 yako sezvavata usungwa doro. Ndakanwa but ndoti inoinoi ndakanoda kupinda ndega pai bhawa muyamani. Ndakutona kuti aiwa hembe ndakapfeka yaused kuita mune imwe fashion iri ndisiri kupindana nayo. Ndakaona pawa iri kudzoka kumba vandasvika ndapfeka kashoti kadiki kakadai so. Vandapfeka kahembe vanoti kajuzi ndojuzi randandinaro. Ndichidzoka ndione ndini ndatova kumberi kukunda vayavaya. Ndakatadza kuzoti revive yanga ineyi. Ndibva ndanyatsoona izvi zvaakuitika izvi hazvisizvo, but ndinda kuchitotenga ndega mablack label chichinda kutodeidzira kuti handimwe masese inini aiwa chichichichi. Saka pabva ngoya mumwe munhu vati aka kanenge kachiri kamwana kadika kabhebi. Saka ndanzi kabhebi vanhu vakatanga kabhebi ndibva ndati kunyanga nhendombira mubhedha DJ vanatanga kuita DJ vanobva vatanga kufarira zvimangoma zvandairidza so vatotanga kuti kabhebi neunonzani vanondonzi kiki zvikanzi aiwa kiki harisiro unonzi kikido kana kuti DJ. Saka vazhinji vanochedza kuti DJ kikido. Saka zvadero manje tiri pakati pekuita aiwa ndatova munhu uyauya kutoti ndanda kutonzwa chibhiti chamandiri but ndaiti kana ndiri kumba ndakagara so ndaizvibvunza kuti ndosvika rini ndichiita hunhu. Saka rimwe day manje ndakazoti ndiri ukoko ndakagara musi wenda ndisingadaro zvekunoona mupangoti anhaiwe titiro DJ chichindaita panguva yandakabuda first day waenda waita DJ wadidi wakabvinga wapiwa matips here neshamwari yako. Saura yangu yakatondipa matips ndobva atondipa maprotector akandipa akatonditi maprotector anotengeswa but panhasi rega ndiite se ndikupe akandipa maprotector ake 16 ndobva ndudza kuti
ukapfeka wakahembeka unofanira kupfeka kaburaki kuti ukaisa maprotector haaoneki. Kana usingadi unotora sokisi rako uisa chii maprotector ako mabata wogara netishu. Vanamudza ndei zvikanzi aiwa paipai pamunotorana nevanhu venyu ukaenda unofanira kuklina munhu wako netishu because hapana paungatenga zvimatauro zvinosvika kana 20 unongotora tishu rako zviri safe ngoti paunenge wapedzawo nemunhu wako anongoda kuklinwa kuitira mangwana ndokubata maclient. Saka ndandisati ndanyatsoziva kuti kubata maclient kwacho kuita sei. Saka direct anga zvishuwa ndaita but ndaita sei ndaitya nekunyara. Saka pakatanga pawaimu ndiye akatokwenyera munhu zvanzi ndauya kanekanyama kechidiki kasati kamboziva zvakandekapi fesi yanobva atoya zvikanzi ndanaiyoku ndiye akatonibhadharira kunoendwa kwacho kunonzi kubhesi. Pandaenda nemunhu wangu enobva atonibvunza yesu unonzi anichicho kwazvitanga ripi iye akangabva andiudza kuti iwe munhu akabvunza usamuudze kuti wakatonomunza kuti iwe ita zvawafambira uitese ita zvawafambira uenda zveshomuyeyoka but akaramba achizvitongesa munhu yenu patoita madhiri edu ndobva andipachi mari yangu mari yangu $5. Yanga short time. Munhu panditi anja kutsvaga ndakuita night newe. But pakati night ndakatanga kufunga wana wangu. Pana vandoita sena unoti aizoke amen. Ipapo ndangozvipa mweya kuti amen. Ndipandadzokera ndipakauya mumwe ndakutoona zvinenge zviri kuita. Zvaitika uri kupi pakanyatsotangira kuti awongori panzvimbo ipi kwakatangira basa rako taforce kumusasa pavhila. Ndokwakatangira basa iri but ndairamba wari machikafu mabhawa itu anonyatsopisa ipapo anopisa saka pisa muroti kunodzinina keshe hakuna mari but kungoriwo pachiri nani panhu paipai pekuti panotoedzegwa zvekuti ukada kunyatsopatedza unotobva kana kwachena. Saka zvadero first day iroro munhu yakazobva adzoka nemota yake uye akabva ndipa kuti munhu ane mota anonetsa ungasa kuti ari kuenda newe achida ndokuita mweya usabvume usatrust munhu. Imi ndione nyaya kuti ndandichinika kutya ndivandati munhu yana zvaangandiite plus revival yanga ichiri kutonga pangaenda nemunhu uye zvisho ndakasvika ndvandarara naye kumba kwake makuseni ndobva atonditi chita uendese zvawakati unoda kunze kuenda wakasiya ulokera vana zvisho ndakabva ndatonibvunza tasonga wakadhakwa nega ndinonyatsofunga ndakuti sezvandakapfeka so vanamuzwa ndeyondienda sei kumba akazvanda sinobva zvinzvisa ndibvisa bhotomu rake ndobva ndibva ndapfeka ndibva ndipa vhesi rake ndibva ndapfeka ndapinda mukombi ndakauya naye kumbari okay ndibva ndapinda mukombi ndibva ndadzoka kumba ndibva ndaklinwa dhoo yangu akuchakasvibira ndaona vanhu vangu vakatorara ndarara newana wangu but musikana kana mama ndambomuka imi manga muri kupi kana munyembera ngati anozobudza mwana wangu ndaenda kuenda chechi naenda chechi zaho right mama zvamwari ndakatamisa zita raMwari zvadero manje abva vaiti abva uya musikana waya kwachena kanjani zvazviri sei vanoti bhobhobho chichichi saka ndasina kuti vana vangu vanzwe chi ndati kwainakidza kucheti zveshuwa iye ndobva anditarasa ndobvazitasa ndobvaona kuti oraiti munhu airoda avoida chi wana wake ndobvazondakuzoya kumba kwangu tena ndobva ndaenda zvikanzwa chona hachigemichi takati masita kudhara iti yonoda kuti uite sei tsvage munhu anosara nechi newana wako kwewiki imoenda newe kwanoda kuenda newe. Apa first day wakaita mari? First day ndakabata $25. Nema? Zvamwari. Wakaita musoro ere? Ndakatenga sola. Ndakatori kubva ukoko ndibva ndaenda kunotenga sola. Right. Because ndandisina pekuchajisa foni yangu. Chimwe chakandipa pressure kunzotenga sola. Communication. Ndandisina communication kafoni kandaingowana kaingowa kamwe kaya. Saka ndaita izvozvo manje. Mangwana ndvanza isati chaende manheri iwayo ndakabva ndadzokera futi ndingati manheri asati akwa ndakabva ndafonirwa masikati iye angaudza munhu kuti sofuna munhu wakada munhu yanobva ndifonirwa naye uya kunobva ndaenda kumba kwemunhu iyeye vandasvika ndibva toita madhiri ndonobva achinibva ndipa mari yangu ndichibva ukoko ndichisvika ndibva ndamutanga ndeyo ndikweretesawo mari ndafunga tenga foni manje because kafoni kangu kainyadzisa kubuditsa pana wangu ndidaireti foni kaiona mbuzi kakasitona kakava kekuseri kuti ndikatore zvadaira bhatiraita saka zvasvinandimirira mushe ipapo asati aenda kumberi anti adzizvo pandakaona $25 azi ndakatenga ndakatenga sola vana vanodya sola avadye sola asi communication ndoendakamhanyira handina kukumidza kurangarira
Yemaclient kana ndanyatsonzwa tizve maclient unodazosiyana saka zvaita seizvozvo umwe ngavabhaniswa nivani pashi mari yabva ndiwedzera mandatenga kamwe kafoni kaionekera manheraini vataenda mandadzoka hamune ka20 kamwe mandatsvagirawo nawangu upfu nemafuta nemachansi vandagara pasi musikana yakutoramba chimbiticha manje ndakutopesera nda kutoita senior chimbijana mbija but zvainditongesa mumwoyo manje ndizvozvo ko mwana wangu akazozva ndo zvandiri kuita achati kudii kareti ko vabereki vangu ndozongoti mheno handisindatanga nazvo ndombozvidzikamisa but panguva iyoyo ndichienda nekuenda ndichidero musikana akabva azonditi hande kumasuo vataenda kumazuva makorokoza kwanga kune show yanga iriko vataenda hatasvika ukoko paya tatonzi pane vasikana varipo chichichichi paya taenda tatongomira kumberi tatanga ngotamba imwe yaya saka tiri pakati papo airidza gita rakabva akandira gita roko ndobva andibata gumbo so patangodoridza gumbo rangu kuita gitari papabva umwe murume mbati aiwa musadero mbva sikachindibvuta so zvanziyo yakunotitema dhiri saka ndiri ipapo abati aiwa musiye zvanzi aiwa ndibva ndatorwa ndobva taenda kwatakaenda mani bva tasvika bva toita madhiri edu saka toita madhiri edu mukorokoza yanga kuda kundita munhu wake saka ndinenge nditwa munhu wake manje ndarisingaide ndingatoyanga ndichipoti kwaunokare munhu akakuita munhu wako hauchiwani nguva yekuti unoenda kubhawa hauchiwani nguva yekuita zvaunoda andingakuita tekiteki chi plus nini yekuti akangova mukorokoza ngamba ndati kuti aite munhu wanga ari mukorokoza handidi kwakauya kandivaine banga ndine mumwe munhu saka tangotamba kutamba ndipowo nhama ndakambadze papo anaomba chaidzi telefoni kanda ndasiya kumba aiwa zvichiri kutoitwa uneonozimunhu yaendi tadero manje nemunhu wangu uyayo takabva tagara tiri umomo chichichipaimba kuseni vamwe naiwe chiuya tiende chichi vamwe vamubva tatobuda takauya nekune kamota kedu katiksi katatakabhadhara takukabhadhara futi takudzokera kupi kumba tadzokera ndakutoona ndakatobva ndinga mari kangu kakarina ndakabva $85 yes ndabva ndakatanga ari mashort time mandazowana aiwa uko kwako nguva kuti unotanga tasari munhu webhoy here because unonge munhu wotukamuudza anokwanisa kuti unoifira mari yake kuti zveshuwa unotodemba uchada zvipi saka zvadero manje ndambodaida kuti mashoti twangu takabva tazowana hangu akati night bva taenda zvedu bva tandorara night night akanipa 20 andipa 20 makuseni vandamunyebera ngatamanye ndasiyiwa nevamwe vangu handisina mari yetransport ndakupa $5 uite sei uyendi ndibva ndaenda iye ndiye munhu wandakapa nhamba dzechokwadi because ndandamutrasta uyu munhu takaitwa nemutrastera tiri umomo hatina zvatakaita chakaita aitondipawo kutondidzidzisa zvinoita upenyu hatina zvatakaita nemunhu iye chayakatoitika ndiotakanudza uri kuona chi inini ndotsvaga munhu wokugara naye panditsvaga munhu wokugara naye inini pachokwadi kana ndawana munhu wangu 1 nenguchigara kumusha 2 ndiyo change nemombe chichi everything zvese zvinoda kuitwa kumba yes inini ndinouya zveapo neapo kumba ngati it's okay zvarutaura handisudi kurambirana kumvazoti siya mai vangu kana wandida wotoshinga because ini mai vangu vanotaura ende vanonetsa kana murora vanorova kundorowa futi ndambobuda umwatandaunomuudza ipapo nekuti ndikadotasa zvimwe vinhu zvaaindiudza ndaionoti zvinobatsira because aitonditi naivotombotidesei mashandiro amuri kuita ukabata zvako kamari kako kahodha madomasi hauite here zviri nani wotsvaga munhu wako 1 wokuitisana naye panoona kuti munhu zvari kutaura zviri right munhu anoda kuti ndisave nemamwe matambudziko akawanda nekuti zveshuwa zvine matambudziko tadero nemunhu wangu uya handipa $5 iyaye kuti ndive nemari yangu yebhazi ndibva ndatorana nevamwe vangu bva tauya kumba ndichisvika kumba mwana wangu anga agara asingachaendi kuchikoro ndakabva ndaenda ndibva ndasvika ndibva ndabhadharira chi mwana wangu school fees ndabhadhara mwana wangu school fees ndandamutengerawo uniform ndatenga uniform ndibva ndatanga vanangonhonga kuti uri tutatutoita mumba ndatogara paya
ndakutoona ndinda utochidzidzisawo vamwe manje wasini ndatovawo senior manje nguva ega vanosara usiku ega kapa pandakaenda mazuva ndakatsvaga vamwe amai vekunesi ndakangoona ndikumbira kumbosara nevana vangu ndadaenda namo ano vanonga vachinyepera kuti orati kikipa watsanangura iwewe uchitaura kusiku kuenda kumazowe kwese ukuchita sei ita kumbobvunza kuti iwo zuva raunoti iri sokostina ndo zuva randakarara nevanhu vakawanda ukarara nevanhu vangani and yange iri seexperience yacho iyoyo ndaona vanhu vakawanda umwe wacho ndotadza vaverenga vakasvika vangani because dhero kwaya kupera kwemwedzi saka inini ndinga ndakasvika pabhawa zvekuma7 kubva na7 kusvika kunyatsochena aiva mashoti times ana munhu ndakambotirana naye night ndiro ndakaita mari kwete zvekunyembedzera aiva ndakaita mari maprotect akasvika pakupera svika pakudzokera mamwe kumba kuti aiwa akudzokera kupi kumba ndakabva ndadzokera manhatotura mamwe ndinomwe mukomana wandowirira naye wandoti panashe panashe ndiperekedzo pai padheni chakatona ndikumbire panashe andiperekedze ndakambosangana neproblem mashuroko saka that's why ndane munhu wangu anongowirira naye uya kuti anondibatsira kana ndauda kumbodzoka mva munhu ndotoita pambijana pandakabata ondiperekedza ake kupi kumba saka dhero raiva ndakaita mari ndingati ndati shande maprotect angapera ngabva ndaudza panashe kanzi amira ndikutsvagire panashe ndibva nditsvagira mamwe mashi maprotect akabva apera mani andati panashe apera zvikanzi ionenga kutoita zvemadhola iyo kana madhola 42 kokuri muzopera ndingati aiwa ndiperekedze pai padheni abva ndiperekedza padheni vandasvika vandatura hangu chi maprotect andisiya pambijana pandandabata ndichiona futi vana vangu vari seferi inichirangaenda kubva notombowana kangu vakandombobira kudzokera chi vana vangu saka ndaita seizvozvo manje ndakabva ndadzokera ndiro ndakana navanhu vakawandisa handingofungei nhamba yaunogona ungoti takadarika pa15 here bcause wazamunhu andinawandisa tadarika pa15 16 ndakasvika 15-16 skaraund figure 16 times short time aita mari ndairova ma5 nema3 achema vototi 3 pakabuda aiwa musiyo yandonyatsoziva ndakaita 130 musiyo ndakaita mari ndokuti ndichimuka makusenika ndaitombogara pamvuri so ndakatenga rimwe koti mandayatsogara pasi ucharove mari 5 apa ndasiniya ndakumwa koti plus inini andobva unotaura kuti handimwe masesi ndomwa utsvuku ndozvandowanzoita manje saka vanhu vanenge vangotaka ndeke special chichichichi kabhebi kakikido chichichiso saka ndaita seizvozvo so ndabata mari yangu vandafunga kuti oright sola ndakatenga mamunomuruda bhatiri kamwe vandatenga chi bhatiri rangu vandatanga wedzera tumagumbezi twangu twatisimo tuhembe tvana wangu chichichi pai chikafu vanaitsoona kuti aiwa iko zvinondachi ndapari nani vandadzokera kuchikoro mwana anobhadhara school fees yemwana wangu gore rese ndakasiyana nazvo ndagara manje ndaunyatsofunga kuti pari zvino kana ndikaita mari ndichaitei ndo paya patinoita kuti kana tikambowana tumadhora pondo unochikakanda mugaba uchikanda kana kukandirana tichikandirana tumaraundi tichiitira kuti idi ibatani bose ndikabva ne10 izvo zvakuna mari unokwanisa kubva ne$10 ukada kusvika uchishandisa unokwanisa kungotenga muriwo zvobva zvaita sendera muriwo chete pane pawatsanangura uchiti wewe nekuti ndakambosangana nedambudziko ndokuzotora panashe tichasvika kuna panashe ndikuzotorako panashe tinowanzonzwa kuti zvishomba semenyu munosangana nematambudziko akasiyana pamwe pacho unopona neburi retsono banga ratoita seiratowe saka wantasi kuti umbotudza experience yacho yakazoita kuti inini rekecha ndifambe nebodyguard panashe kana ari kuzwa bodyguard panashe chimbotudza experience yako kuti ndizotanga kufamba nemunhu ya ndingati ndakakechwa nemunhu ndobva anditi aninde zvikanzi aina ndisuda menyu bhozi aine ndiri munhu anonyatsozikanwa saka ndipindewo mazvidi hazviitepo zvisho niyo ndaida mari ndakanzwisa munhu ndobva taenda patakaenda aitorodza kuti anoziva nezveipapo pano patakapinda mune kamwe katakishop so patapinda umomwe tiri umomo akabva anditi anziva wandiputitsira protector ndikati inini ndiputitse protect zvinotondirwadza because handisi kuda chi izvozvo saka munhu yanga ane simbi abva kudisa simbi ndobva ndorwa nesimbi anobva ndatanga kuda chi ropa ndobva tindipe mari yaunayo
saka ndandatoshanda $15 plus yake yatataura nanga tundita ari kundipa $3 saka ndandakapfeka majombo waya ndandakaisa mari pai majombo imwe yanga iri mumwe munhu yabva andisecha sichanbva wana chi $10 yanga iri mumwe $5 yanga iri kwanga asina wigi iona svandaisiyo mari yega yaona because iwewe panapa ndakuvhima kudhara ndikatokuona kuti waita chi mari saka zvadera vabva andirova futi vandiri nesimbi saka pandakakota mondaiso panangala kuita sei angala kubuda ndobva ndatoti mira ako ndikupe chini mari yanembva ndapa mai ndibva ndamba akafonika ndandinako ndobva andipushira uko saka pakandipushira uko ndibva patoita mumwe murume anga achibva kwanga naiwe chii mbva ndangosimuka so ndangapfeka chopi yewaizvi yatozara chiropa hanzi kochii mbva ndatomuexplainera zvaitika saka panguva yatakasimudza musoro tese kudai so mbva taona mukomana uya vatova 5 saka panguva 5 mukomana yakangodai mumwe mbva kuda nokuti kochii saka ritaurwa dero murume uya yakabva amhanya kuenda kubva ndobva auya nevamwe varume aiva vanozoya patatira kubva wadzikana kuzomubva waenda uku mbva wagarira uya anga kutosanoenda anganitorera chi bva wambata gozoni anangomunongedzera munongati munhu uyu ndobva ambata saka apa kwanatoya patikabva wadi bva watisi fanzoraiti gemuri rimwe chete uya ndobva abatwa saka pakabatwa manje ndobva vamubvunza chichichi paya akabva ti handizivi ndikati handiwo wabvise jaketi neti yanga wapfeka musoro but short nemapushi ndiwo saka pandakati mapushi achidai so mapushi yanga aenda ropa because pandakadai ndakamubata so ndobva aenda chiropa zvikanzi zvisho iri ropa ratodhasitwa chichipai because akatotaputa ndobvatora mavhu ndobva aisa saka pane papasarira chiropa ndokubatwa kwakaita saka ndobva ndakabva ndazotsvagawo munhu wangu wandakatanga kungowira nawo naye kuti wazotsvaga panashindakabva ndatsvagawo njimba saka panasha hamboti here shamwariwo pachedu chimbondiona aiwa panasha hake tinoita because ndichitomuona pamwe ndingati ndiye munhu wanentomboti ndiye munhu wangu panashaabodgad munhu wako munhu wangu asi anoziva kuti unotsikisa anotozviziva anenge achiprotecta panashe chinoitavamwe vachanyandifarira nekuzopinda kuti ave wangu mukoma wake ndiani bvaanonzi Fila saka anozoti pandine ndichiuya pangwa ine nditsvagawo chi vanhu ndifunga munongoziva kuti mabhawa mazhinji anongonakidza kunge aine mauri aine vanhu vechikadzi chichi saka iye anongoziva kuti pandichauya handizoi pamwe ndiri ndega ndichaturawo vanhu mubva muchabva maita se mamakidzi ndokanga kuwira tada kumbodzikisa gecho mukoma aiwa dzikisa mubasa ndazvona masangano vanhu makohwa tina kumboti mubasa makomo handi nekuti pawati 16 paipai hatizofanani pakusikwa naMwari kuna mumwe akagiftwa chaizvo kune vanonyatsonzi ava ndivo chaivo kwete vamwe vanenge vachizamazama arikuzamazama iwo mubasa makomo zuva raunoti sokostina nesimbi yebasa ndakasangana nemashuva ekuti ndega ndakati wakomana anoti ndiende kubasa mangwanani chazvakamira sei uyezve chaunoti ini ndikasangana neuyo akasikwa zvakadaiwe zvinondita zvakanaka ndindizvipo aiwa ipapo pamuri kutaura varipo vamwe wekuti ndine munhu wani munhu notombomutsvaga ndiri ndega inini pachezvangu kutomutsvaga munhu iyeye aiwa isimbi yebasa simbi yebasa mumwe aiwa munhu iyeye anoita zvonemazvo anokupa nguva wega unonyatsonzwa kuti kana ndinaye so ndinyatsofila kuti romenzerechii anoromenza zvekuti wega unyatsonzwa kuti munhu iye anobata toda kunyatsonzwisa because ukanakirwa ndati munhu kana ndikatorana naye hadi zvekuti short time kana muti booking nzoti handi kumba kwangu kana kwako kusiri safe handi kupi kumba kwangu tinoenda kumba kwake tosvika topinda mubathroom totanga kutambira umomo mubathroom
aiwa anonyatsonzwa kuti ndiri kubatwa maoko ake ari soft zvekuti aiwa ari soft munhuye zvekuti anondibata achinibata so anondibata pamukaka apa achindiyamwa so achinyatsodzika nini so anotosita undisinza mumbatso ndatonyatsonzwa kuti aiwa achidzika nyatsopinda neni nemoya achidzika kuzasi sasu otanga undibata kuzasi kwangu achindisa kachigunwe kange hameno zvanenge achindiita so munhu anogona zvinhu zvake panosvika nenimba anobvunza nebhebi tenda pambedha here kana kuti towaridza pasi ndoti aiwa tembo itai chero pamuri kuda anonyatsonditi orebhebi ngatite pambedha onyatsondirarisa zvakanaka so anotanga kundinhanzva muviri wese kundidya muviri wese panonyatsondidya usikarudyi unonyatsonzoti ya right tembo apa basa ravo nekanonyatsonzwa kumerera munheyeka anatemba mukwero munheye anonditi ndiwo unoti nyange zvikaita sei saka mari unozotorere kana kuti natembo hasisi zvemari mako aiwa tembo mari vanotondipa apa iwe unonzwa kana chiro chindifonera unzoti yes can wife material yangu nozvibvunza kuti arikurevesa here kanazvindeimwe pakupacho madhesa kandaitombofuma munhu yanenge ari kutoita mari neni kuti ari kunditisa mushonga but aiwa ndakazozvitsvaga ndikaona kuti hazvisi izvo anosvika pati nai bhebi toenda here kumaintroduction kuvabereki vangu but inini nenyaya yekuzoti kureva kuti tembo vakutoda zvimba vanoda but tembo hazisandanyatsovatrase dzimwe pfunga dzinombondifunza kuti vanenge vane mhuri saka ainini handifari zvekuputsa imba imunhu izvo zvandizvi ndinofarira kuti kana ndawana munhu asina chi saka chinoita kuti ndinoteso tembo vanenge vane mhuri ndikapinda mbamako pane paunonyatsoona kuti mba muno mune madhishi mune tubhutsubhutsu twechimukadzi hunge vari kuti vakaenda but pane paunodzoka nyatsoona maitembo vari padhuze maitembo vanenge vari padhuze kana kuti vaneka nebasa ravanenge vanoita but vanodzokazve apo neapo saka ipapo manje ndo panozoita kuti tembo ndivati aiwa tanzwa patembo apa mwamvudza tichida kutonyatsosvika hedu kwekunopedzisira chirongwa chedu basa renyu handi basa renyu rakambani haifanira kuvharwa nekuti ndo mararamiro amunoita but tinonzwisa kuti vanhu vechikadzi vane nguva yavanoteera saka iwo manje toti nhasi wakafunga kunyatsonorwa mari nguva yobva ikwana unozviita sei kambani inovharwa here kana kuti kambani haivhari unotora kotoni yako wopfeka mukati chaimo wobva waisa chipedi rako uchisvika ukoko unotobvisa chipeni rako kajira kari mukati kana kotoni haitwese haibviswe because handagara akaripfeka protector yes obva aitage madhira akeka achibuda ndobvisa kotoni yandoisa imwe kusvika nda kuti nhasi magemu ndaita se saka vakadzi vemudzimba vanenge vachiti ndiri kunguva munhu achida 2 weeks anenge achindifambisa sei ane malessedzi achasiyadzidzisa zvakuti uzotibatsira nokuti madzimai mumba munhu anoita wiki rese asi tiri kunzwa kuti its possible kakuti munhu anotombodai zvake zvesure everything is possible to them that believe ndizvo zvavanobhiliva kuti mari haivharwe ko wakambosangana neanoti akikidu ini ndine mari but handisida kupfeka protect yes ndakambosangana pamwe ndakazvimanija sei apa iwo mari uri kuida pakauya munhu uyu achitaura izvozvo aiwa munhu anoratidza kuti munhu ane zvinhu zvake ane tumari twake akatonditora but aendawo kubooking kwedu tichisvika ndobva tonditi aiva truck driver munhu tichisvika pandidzoti inini mari yawataura kuti 90-20 ko anoita asina protector imari andati ipapoka inini asina ndamboita izvozvo asi kwaiva kutomunyebera ndandakambodi hangu ndakambozviita
saka taura dero ndibva muzoti iwe ore tongofunga ndiwedzera mari ndoraenda kupa 40 it's okay neya tofuti ndikuda chi mari aitese takabva taenda zvedu ndogeza mwana turakajira kangu vandapfeka vatatamba edu chi madhiri edu makuseni ndaitoti patakapfeka tichipedza kuita ndingafisani vandaisa kamwe vataita futi ndibva ndaisa chi kamwe chaitondipfeke chijira takagara zvedu vasikana chimbokurukura nga munaiti kana kuisa chijira tsvina yainoenda pachijira haizoenyanyi inoenda zvayo but haizonyanyi kuenda kumberi saka kana ndikasangana nemunhu akadero ndotomupfekera chijira ndotoenda asi nguva yangu zhinji chero ndichitoenda zvangu basi chijira ndinopfeka because protesta ngikwanisa kuita sei kudambuka unosangana neimwe ndururani ndotokudamburira inenge isingadi kukuudza ndoda kupinda ndakadero saka unogara wakatongopfeka chijira chako ukaona kuti munhu yabuda protector yake isina kubvaruka unomborega chirimo ukaona inenge ndururani wobvisa kupfeka chinhu unongotsvaga kari soft so wotopfeka ukoko uri pamachira paoneka zvo pamaidzidzisana muchiona namalessons maireva here kuti kachira kanobatsira kudzivirira utachiona hwehiv kune kwanguva kungonyeberana here chinongouya hazvitarisi kuti wakaita sei kune kwangodzigirana kwekusimbisana pazvinhu zvatinei tichiita but chirwere kana ida kuuya chinoita sei chinouya because mamwe vacho unototi uchitobvisa munhu protector itakazara ropa ndine ropa wobvisa protector yapatishu wenyatsoritsvaita wotora kana tishu rakupinza mukatomusa kondakachena wani uzoona kuti orit uyu munhu wandandinayo indururani ndianechi anesiki saka munozoita iwe waona kuti ndozvaitika munozonotsvaga here kuti morapwa sei kana kuti mune marapiro amunoitwa tine marapiro atinoita munoita sei tikaenda kuchipatara pane chipatara chiri mbari ndakanganwa wangu panonzi pachi yes unotosvika ukoko wotovaudza kuti inini ndiri kunzwa so kana kuti nezuro ndakasangana nemunhu akadai vanotokubaya majekiseni vachitokupa mushongamusavhara nekuti imunhu wakakoshesa sei aiwa tinotovakoshesa zvakana because chiro tikasvika maprotector tinopiwa pasina mari saka vanhu tinotova kana vafamily planning kutodzivirirwa majadhiwo madhepo chichichi vanototipa pasina mari saka vanhu vatinovakoshesa pakuti pamwe pacho vanototidzidzisa kuti zvinhu zvamuri kuita izvi hongweni muri kuita madii mambotsvaga mari yekuti mudai muhodhe tuntu wenyu kana muite so tinovakoshesa pakuti pamwe pacho vanototidzidzisa iyo zvikana ndikaenda ndichitorwara havana chirwere chavasingaiti sei chavasingatisti vachitondibatsira saka tinotovakoshesa nekuti vanotida vanotiita kuti tichengetedzeke utano hwedu huitechi huve utano hwakanaka tikwanise kuriritira vana vedu ndakabvunza mubvunzo isati wabvunza ndokuza kuti haunyarare ukasadzimirwa microphone vangotaura ndakabvunza kuti iwe uri munhu mutetewo mubasa renyu hausati wambozvamburwa here nimwe muzvambarara wakakuzvindikita ukazvambarara aiwa zvamuri kutaura hauna kumbosangana nazvo ndakambosangana nemunhu nokuti achivhura zipi so achibudisa munhu mai ndinopona here nezvandiri akanatobudisa kuitori nehingi nehingi ndeyei pakudzwa kuti iri kutokondrola because ngabisa rimika unoita mwana diki kuti saka ndinobudirira era vatenyamuzengochidavanomboita sei vashingirira ndopaipa unomudza kuti ainyangu handiti kuda kugarira kana kupotamiswa unoti zvinoita sei zvinorwadza petakoye pamusoro panoinga unyatsoona kuti kuda zvangu mari paunokwanisa kana kuti utadzosimukira kumiisa zvanoda kutadza kunyatsombuita kuti mangwana ati ndinoda kudzoka asi neyo tine chida mari unongozoshingira ringi wakatoiona zvishuwa ringi ndakaiona kwete zvekuudzwa iva kuti tinombodzwa kana takambosangana naitaura zveringi takaingofunga kuti inyaya zvishuwa sika zvichiriko aiva neringi asi ndikutokondora otherwise unolemana akatonzwa unokwanisa kutomuka usingafambi but akazondisofta ikuti aiyewe kamwana chichichichi zvishuwa pamwe achida kundisa zvishuwa aindinyengerera achindinyengerera ndakatozokarwa munhu akutoita zvinhu zvake aindinyengeredza zviya zvokuti ndisaita sei ndisatye uye ndisanzwa zvaari kuita
ndo asi vaiva vahope vaiva vahope. Saka iwo ukapiwa mukana wokusarudza yakachechodzwa neisina, iwo paunonyazoti papa vanodzimara wabatwa neivava kana ndepata ini nangu kana ndikava ini nangu munhu akachechodzwa nemufariri ndofarira asina aiwa asina ndofarira paya pandingi njidi ndichinyatsoivhura so ndinekamukafilinga ndinongonzwa so saka pakundovhura paya ndonzokamuka kungo hamina zvandini chingozvacho ndiyo here ndini here kuna kuti basa mako munoti basa zvisina kunakidzwa the same time. Pano umwe munhu wotononakirwa naye so wotonoti pane imwe wotonotombomufunga kuti chero wapedza usiku hwese wesangana vanhu vakawanda pamwe kwacho unotodza kana wotomboproduce but ukasangana nemunhu iyeye unotonyatsonzwa kuti aiwa Tembo anogona ukazongona Tembo aiwa tinokuruka nekuda kwekuti nguva tinogona kusvika mangwana tichingotaura regai tisvike kwati kunoti kwekupedzisira kwechirongwa chedu takurukura zvese watiudza zvaunosangana nazvo zvakasangana nazvo zvimwe zvacho zvekuti nhasi ukazvifunga musodzi inoerera magasitenga aya kuda zvimwe dai wakafa and everything. Inini mubvunzo wandanawo kwauri Kikido ndekuti iwe sizvaitika izvi pane pawataura kuti ichi chakaita kuti ndiite zvikurohwa ndine murume vandazotasa kuti vana ndatosirwa vana vanoda kuchengetwa iwewe ndezvipi zvokuti ungati inini ndikawanawo izvizvi aiwa kana riri basa iri hangu ndosiya bcause nyaya ipapo riritira vana vako nemanakiro anoita angasiye aiwa ndinosiya anogona aiwa asi anooneka aiwa kusiya ndinosiya zvamwari pasi kuna Tembo akunozotibatsira kusiya right pindurapo chinoita kuti inini chandinotoda muupenyu hwangu kuti ndikwanise kuva nezvinoita kuti ndiraramira ndikangowanawo kana kamari kashoma ndobva ndahodha hangu bhutsu dzangu dzebhero iwe ndotanga kutengesa ndinoona kuti ndinokwanisa kuriritira vana vangu vakakwanisa kuvawo vana vanozoverengeka mangwana ini ndikatova munhu anotoimurika kuti muri kuvaona here amai varapa ndo vakachengeta vana vavo vakachengeta nei vaitotengesawo bhutsu kana kuti vaitengesa just ungova nebasa raningonzi ndiri kuita so ndisiye izvi hazvina kungoita nekuti handina pekuita but handizvidi kureva here kuti nemazuva unenge uri papiki paipai hausati wambobata mari yekuti unokwanisa kuzvihodhera wegero mari ndinombobata but chimwe chinoita kuti mari yangu itadzi kusvika pakuita izvozvo ndine vana ndakarirwa naambuya vangu inini havafambi vakarimana saka ndichitora ndipote ndichimboendesawo something saka pamwe kwacho panozoti hafu uku mamacho munosara musina kuti ndiite sei ndihodhewo zvakafanira ndine tumaraundi twandinoita pamwe kwacho inouya iri $50 pa$50 ndokwanisa kufonera gogo ari kuda mushonga wazvakati panoenda mari yaye ndikwanisa kana kubvisa 25 ipaitesa nda kutenga chikamu nda kubhadhara rendi inotadza pamwe ndikwanira zvandine ndichitodawo waizorerwa naambuya iwo baba naamai vangu vari amai vangu nababa vangu vakaseparitana uye nemakore mangani ndaisandatodzvara right asi baba unovaziva baba vangu ndinovaziva vakatoshaya ndichivaziva wawane makore mangani vakashayana ne 23 years ndatova nekafirst born kangu asi amai vaivepo yes amai vangu nanhasi vapenyu ko vakazonererwa kwambuya sei ivo amai varipo amai vangu vakatorwa nemumwe murume saka vari ukoko vaiti kana tikaenda ini nemutwini wangu vainditi hanzi inini ndiri mwana wasisi wavo vanga vasingadusi tivasikani muti ndirichi ndiri mwana saka vaingotibata imwe murume angati handidi vana vako kana kuti handidi munane vanhu aiyo vanga vasina izvozvo because inini baba vakatozosvika pakundifeya ndikavaudza chokwadi vakatorwadziwa nazvo kuti kweyose wanga usina mumbundudza chi vana vako saka ndakabva ndadzvara rwengo muna mai vangu kuti wakazvitaurire svika nanhasi chiro ndikasvika pavari vanondinabva ndonyatsoona kuti hazvisizvo ndezvazvo kuti vanongondida kuti mwana wangu but hazvisizvo ivo vakatokwanisa kutaura here kuti chandaitira kuti nditi uri vati munina mwana wasisi vanzi ndakazviitire
nanasaona mundudza notombozama kuvanyengetedza kutovabatawo zvakanaka samai vangu bata havandibudzi even chero pakuti ndizive baba wangu chaivo zvakatonetsa ndakatosipesira ndatovaitira chisimba cho inini mutwini wangu takatosvika pakwati mama emimika takupisira imba mutudze kuna baba vedu ndobva vakazotuika asi mukutiudza kwavo vakati vakatiudza havo asi hanzvadzi yavo yanga yakaita sei asi taida kuti zvibve mumwoyo pavari ivo vachitiudza kuti baba wenyu ndinini ivo vanga vasingadi kutiudza. So upenyu hwako hwakakura nawo unokurwadza kusvika papi? Upenyu hwangu hwandakakura nawo unondirwadza pakuti ndakazogumira grade 7 kubudikidza nekunge ndaudzwa kuti hapasina mari yenyu yekuenda kumberi nechikoro. Ini ndairerwa nehanzvadzi yaamai vangu ndichigara nagogo wangu. Baba vedu vaiuyisawo zveapo neapo but zvanga zvisizvo. Saka ndichienda kuchikoro dero ndingati ndakatomboita bofu tadza kuona ambuya vaindibhadharira ivavo mukadzi wehanzvadzi yamama wangu wasvika paundudzo kuti unobohwa kuti ndirame ndichikuitira zvinhu muupenyu chichichi vachimboita mweya kuti vairwadziwa neni nenyaya kuti inini mwana wacho atakaenzana but kuchikoro ndaiva munhu aionekera zvekuti ndaivaoneka zivo mbichana saka zvaivarwadza aiwa zvazvirinani ndingazviti hangu ndaigona but ndaiva pari nani. Saka ndingati ndava kunyora grade 7 ndakatanga kungonzwa musoro ndiri kuchikoro first day randatoenda kuchikoro mandatanga kunzwa masanga kuti uchema musoro mandarega kunyora ndibva ndaenda kumba manhero acho mangwana acho ndakamuka ndisingachatooni gogo ndiperekedza ndati sei vanhu zvakutovanetsa kuti chii chiri kuitika ndakabva ndapedza ipapo pese handaona kuzomboona kusvika ndakatogara nguva ndisingaoni ndobva wazoita musoro vakanetsana nemutwini wangu ambuya ivavo vaindibhadhara school fees ndobva vaudza mutwini wangu kuti amusati mati uye haachatombofa akaona saka mutwini wangu zvakabva zvamubata ndobva arova ambuya vaivai aromba kuti kusvika hanzvadzi yangu yakuona ndopa ndichakuregerai zvichiona bva ndazongoti mumwe musi ndatomuti takundiperekedzawo kupi kutoileti saka ndiri ukoko pakanditambidza tishu ndakanyatsoona iri itishu pandati naita kwandipa tishu iri asi matishu agogwera because gogo rinokuremara kwavakaita tiri vanhu vanongova hatidi kuti vave munhu wekuti vaneka kusvingana kuti vangobata tumwe tunhu kuwandiwo ndipa chipepa ndigogono ndishandisa zvanzi wariona sei tishu ndiri kutoroona ini tishu akapinda shonda ndakatoshama akabva apinda pakapinda andangosvika ndikumumbundira so bvatonditi pfeka ndibva ndatopfeka ndobva aita zva zvekundinzve ingachida kuona ndikabva ndatobuda panze ndibva ndasika rodi yatinobva nayo kuteleti inodarika nepane makuva tinopati paheroes kumba ndibva ndatoti kugove rakavakirwa rini kanzi zvishowa wakuona tako yakabva tanga kuchema neni ndibva ndachemubva ati gogo muri kuziyei akabva nditi ichakunge usiri kuona toda kuenda kuna gogo ndibva ndasvika zvikanzi chiko imi munenge munonetsa zvakuti gogo munhu wekuti nanhasi vanongotamba nesu mwembva totanga useka matanga imimi chiti vaingotiti ana vana imweyi saka ndobva ndagara pamakumba avo ndikati gogo da kusvinai bundu zvikanzi aiwa uda ndisvina bundu uri kuriona here ndikati zvanziri pai vana ivatsoribata zvikanzi handiwana navira ndikati gogo makagerwa kaini zvanzi ari kunyafisa ndatanga ngovaudza zvinhu zviri pavari so ndobva ndati gogo nekiti yakudya chi mpleti menyu zvikanzi zveshuwa wakuona nekikakuona kikakuona chichipaya vanobva watobuda neni panze zvikanzi iwe kana uchiona tiudzoti vanhu vari kuvari kuitei ndobva ndatasa kumba kumusoro ndonati handiti vanhu vari kusimudza madhisha vachimaisamba zvishuwa mwana kuita sei akuona saka zvadero ndakabva ndatsvagirwa mari hanzvadzi yangu yakabva yanga yekuenda ndofudza mombe ndobva yandipa mari zvikanzi inini kiki ndakanyora ndikaona ndakabuda nemasasi mangani ndoda kuti uite sei unyore sva ndakabva ndadzokera kuchikoro ndibva ndanyora grade 7 yangu akabuda ne5 subject dzangu ndibva ndatomuudza paakabuda mazuva ndibva ndati nanditoda kunitora zvika ndokuendera ndega asi mwana wafana ndakukurova because mari yangu yandaifudza mombe ndichibaiva neminzwa ndichinomwa nemavhu handikurova zveshuwa zvishuwa pakaenda kutora mazuva zvikanzi ndakukurova nhasi wakafoira ndibva ndati uri kunyepa ndakaona mazuva dzangu ndara pagedhi but nenyaya kuti munhu andisina mari yaidiwa kuchikoro ndosvakaita ndiramiro zvikanzi ndabhadhara yaone mazuva dzangu saka mbuya vaipo vakaona kuti ndapasa futi ndopawaibva kuti hatisina mari yekuti uende kuchikoro ndobva ndakatanga kuzoita house girl chichichiwo paya
kusvika ndazosanganawo nichini murume wangu ndaipiwawo mwana pekutanga tibva taseparitana achindidzoti handidana nehouse girl chichichichi uyu anoda part 2. That's what ndada kutotaura kuti Kiki pari kuda part 2. There's a whole lot of story going on. All right, ndokusosvika paita norudai asatanga pane nyaya yawataura kuti ambuya vauri kuendesera mari yechikafu ndo ambuya amwe chete here vairohwa nehanzva nemutwini wako kuti ava ndo vakabereka mai vangu vakabereka mai vavo asi kwave kwasekuru avo ndo vaisanganisa midzi kuti usaone because ndo vakazokwaturwa vakazorohwa ndayamhanganya vakushunudza regati kuzoikontinya part 2 tichakurukura part 2. Alright, ndofunga takurukura asi tambotaura kuti tinewo zvimwe zvatinogona kutodzidza vanhu vanenge vane zvimwe knowledge. Pane pataura paya kuti inini handibva rekambani asi tombonzwa madzimai achiramba baba uchiti wadowe munhu ari kumba kuwikirese tida kumboti umbotitsanangurirawo kuti wewe madzimai ari kumba vari kurasikawo papi chete vakaitawo weduwezvozongobudawo chira kunemi. Aiwa, chimwe chinoitika kana waona kuti baba wakwako vari kuda usarambe panguva iyo yavari kuda pinda mubathroom kana totora bhaketi rako wotodi ugeza ipapo wototora kajira kako woita wotopfeka akasiki kuti kakakoresesa kangori katete mijana wotodai baba woita kavapedza vobva havo kwapfeka mipedhi rako chashata apachi vochandoda kuzenje kuti kana varume vakatadza kubudisa urume uka ndishuwa munonetsana ngomumu ndopepo unozona kuenda kwasisitori oya zvake kwakiki nongata zvakanaka wawangu everyday anenge zvi everyday anongoyeumboko ndakaneti ora abva kakwakiki ndapedza naye hangu kikasimukira apa atobva ndiri kweyoriko pamutiri kutoenderana asi kuzviziya saka unongokwanisa kungogezawo imwe dzidziso yaningapa zvangu mumba umu chandozoita kuti varume musi uye wandera ndosirana ingazoona kuti zvicho varume vana vadiki pamwe pacho anotobatwa semucheche saka pamwe pacho ukaona kuti baba varipo jera vanenge varipori ari unofanira kuva nehembe dzimwe dzemubedroom dziya kuti unongomuka ubva wageza hauchapfikawo skin tight kana unongomuka ubva wageza kana ubva wangopfeka kahembe kako kangu kakangodai kaikaiubva kuti kasiketi kako chirega kupfeka shoti because shoti vanozononokerwa baba wapfeka kasiketi kako kadikidiki wapfeka kasiketi kako kadikidiki so kawangeza ungodai akati perfume twako so tanga ngofamba ufamba paunobva undogeza paya izvi zvekuzora mafuta izvi kaizvi mafuta ane mazorerwe awo ekuti baba vanonyatsofila mama varimo mumba unonyatsozora zvekuti kana mba menyu ani baba vanenge vakarara pambedha otonza cheya yako so ugara pacheya yako ubva uchigumbo rako kana pacheya yako kana pamubhedhi unyatsorizora kubva naro kuchizora otogara nesora rinogara rakabviswa shoni kana baba udomina utanga wambodai so afambe afana kubvisa sora unonyatsozora mbichana zvakanaka wanyatsokotama wombobva pacheya paipa handipo panenge wakarara kana chiro ibefoni vanoitoita unonyeba wanyatsozora ukanyatsowakotamira so uchizora upedza kuti nidhidha mudondizora mafuta kumusana ndirutadzosvikira kuvagaririra chirega kugara pasi ngoti unyatsovagarira vanyatsokuzora vanenge vachikuzora pobva isinewo kakamunukara panokomba kuti unyatsokavhunukira wakakaka uchivadonera iwewo vega soka iwe vega vatomangoti kana paine vanomba kuti vharadhoni kana iyega kutosimuka panosimwa novharadhoni nyatsona kuti baba vakuda zvinhu zvavachaja manje vanyatsovapa nenguva kutora nguva yenyu vanonzwa pepa vaudondora asi vakubva mumbati aiwaka murumhanyirei nhasi nguva ndedu varume vanoda nguva nyatsopiwa time zvekuti ukanyatsomupa time ka havaigwa nyatsoonoti tiri mumba medu varume vanoda nguva iwe Kikido zvauri kutaura zvawaizviita uri munababa vegasa ndaizviita but panguva yavanga vakundishungurudza ndisingachaiti
asi mutakuna zvawakatomboiva pakurira azvakanaka waitozora mbichana lolo imwe ndeyekuti chiya ukadzise madzimai ari mumba pamwe pacho kana vanokupuwa musana wakarara wakatarisa kumadzimai aiwa kana muri mumba so mapedza kudya paipai unongotora toothbrush yako saka colgate kako wokuisa chi mukanwa mako wakuisa mukanwa mako so pamwe munopinda magumbezi yaya pamwe muchiri muwani room kukolana nevana venyu kune maketi nangu wako wana vedu vanongoita kuti mungoti vana kwavo baba namai kupi kwenyu mapinda magumbezi poto mopinda magumbezi kana wanotora ita usibabisa hembe tsvagawo kana iti dress kekuti baba wakabatwa ndikungongobata nyama so muchipinda magumbezi unongobisa wakatohembe twako unyatsotisawo upinda pana baba unyatsoenda pasaidi nababa kana kuti na baba havasi kuda vatange vega haisikisega kainongotanga murume kana kuti ndangombata-bata unyatsodzika nababa vako kandopa murume wako mvura yekugeza chiri kunetsa chi baba vanodyiwa nyatsokuvadya zvekuti vega chiro wanga wakatsama so zvakoti ndozvaunobhohwera uya kunoko bata zvakanaka soyakunoko unonyatsokuvadya zvakanakanaka zvekuti vega unyatsonzwa ndiri kudyiwa panapo zvekuti chero kuseri kuna kikidho anenge ininga vanombomubvisa murenje vati ndaitotora nakikidho pamese inoda kuyakoka vanongatombodzima foni ukanyatsokuvadya zvakanyatsokunaka iwo wega ndinofanira zvari baba vane masora vanobviswa ndiwo notofanira vabvisa kuti vanobva kwakikidho vakabviswa vabviswa nani vanokudza kuti pana ndiri mubafurunda soshefa washefwa nani bokuti pane pamwe paipe panotoda kuti iwo unyatsoshefa wega unyatsovabvisa sora unyatsokuvadya mabhora anoyamiwa kai unyatsokoyayamwa mbijana unyatsobata baba zvakanakisa unyatsovabata baba zvekuti wega unyatsonzwa kuti vega baba unosvika unonyatsoona kuchema vega baba so vachichema so kutanga kwapukuta so kwapukuta paunowapukuta vavatsosera mukanwa so unyatsokuvadya zvakanakanaka kumwe kuchema kwakabvaitwa navo baba vachema sei vaitisi kuchema kwandiri kutaura ka ngeuku nhengo yababa inochema kana ikabatwa zvakanaka inochema zvekuti ndakazonzi nevamwe nhai une muchiri bho here mumabho nekuti azonyatsofamba nesu taona kuti dzidziso yacho tete kikido aiwa thank you so much kiki nemukana unowatibvumira kuti tikurukure tichidzidzawo tine zvatadzidzawo uyezve nokuonawo kuti aiwa hakusi kuda. It was not kuti akachuza, but imagine surviving that kurohwa negasi banga and everything. It was not easy, but tinongoshuvira like I said pekutanga eSly Media TV tinoshuvira kuti zvawataura zvekuti uri kutsvagawo mari tinongotangawo bhero pachandada chaataura ati ndoda kuti vana vangu vazonzi ndo vana vakarerwa namai vaitengesa chi bhutsu kureva kuti iri basa rahadi kuti vana vanzi ndo vana mai vanotengesa miri haazvide ari kuda kuti vana vangu vaita sei uchinzi ndo zvaanoshuvira uchatinokushuvirawo kuti kune vari kuonawo maviewers edu ndosaka kune vakawanda vabatsirika nokuda kwechirongwa ichi vanoda kumubatsira unoti shungu dzake dziri pakuti vana vangu pane mwana musikana akapa ndosakati vana vangu da kuti vanozonzi mangwana vana vanhu ndo vakachengetwa namai saka ndo zvatanga tichikurukura tiri muno mubhishu lifestyle kuti uri ipapo pane nyaya iyi yataitaura yekuti iye zvinezvi tiri kuti kuna ana mai vakarerawo vanasikana vana vavo vasiyiwa nevarume vakaramba kuchengeta vana vavaka pamadzimai iwayo kana kuti vakavamitisa tiri kuda kuti madzimai iwayo akasara akachengeta vana vasina kupinda mubasa rekutengesa bonde vakazvigona sei toda kuti vauye kunoko titauraona vachitudza kuti vakasvitsa sei vana kuyunivhesiti vakasvitsa sei vana vavo kuti vaende kusekondari vana vavo vazoita makosi toda kutaurawo navo kuitira kuti naivo maitiro avakaita
agodzidzisawo vanhu vanenge vapinda mumasituations akafanana naye kuti vasafunga kuti option ingoripo kuenda kunotengesa bonde. Ndo mashoko angu epresident. Aiwa, thank you so much. Ndazvifarira uchinzi all single mothers one has about a story to tell. Ndofunga taiona movie ya Tyler kana makaiona Tyler Prince Straw. You see kuti single mothers sure pane pavanosvika pakaoma kuti vachengete vana saka tiri kutiwo even vanenge vane nyaya dzavo vane nyaya yakada kushare nesu ari kunotibata paslime media vapo oya tombokurukura kunogona kutobatsirawo vasikana ivavo regei ndisatore nguva yakawanda. And thank you so much for watching this program Bishu Lifestyle. Until we meet next time, regei ndikutendei mukoma vangu simbi yebasa nekuti nokuyo kuzogarana tichidzidzawo ndazonzwa kuti mama uda kunyatsonzwisisa. Thank you so much. Until we meet next time, ndini wenyu Sokostina Mukunda kwa Mupurwa. Musakangana kulike, kufollow nekusubscribe. Udzowo mumwe muri neshi Slime Media TV. Aiwa, Slime Media TV hakuna kwataenda, tiripo ende tiri kumanya nacho chisara istenyu zvakanaka. Thank you.